hear me. Yes, Ujungu waniri kurio. Uni mwana wa Kanengo. Anurapa sindi umari. Kanengo. Oyo rapavana. Kanengo arapavana. Kanengo arapavana. Vanorwara nezvirwiri zvakasiyana siyana. Arapavana. Yemi. Magadiam. Taona mauya nemhuri yese. Toda kuti mutitaurire Sekuru vachinzwa kubva kwekutanga kusvika kwekupedzisira. Chikuru chekuti dambudziko muri kuriziva. Handiti chamakuda ndechekuti tese ripedzwe. Saka izvi handifunga kuti zvingade kuti Sekuru vanzi vapinde mumatara ave kushopera aya. Aiwa. Taurai kubva kwekutanga. Chii chaitika mukati memhuri menyu? Iva vakatomondifonera kana. Handitika. Ndikuti uye kudare. Inini takapinda mudambudziko iri nekuda kwezvaitinetsa mumusha. Mwana uyu munini wangu ndaigara naye, munini wangu ndeuyu. Saka ndaigara nemwana uyu, vamwene vake vakaita pfungwa yekunge tiri kuti tavabira mwana, nemwana yangu wakakwedu kuBotswana kusvika akura. Saka mwana uyu pane zvaiitika paari. Aiti kana achifamba nechimunhu chichena chinofamba pasaidi pake, kana achirara iona zvinhu aigerwa musoro aifuma sena agerwa. Painoitika zvinhu zvakawanda wanda. Chii chamai chaifamba? Mati Chaifamba? chimunhu chakapfeka zvewaiti. Iye anogona kuzotsanangura zvaiona. Ndingatsanangura tinzewe. Handadzi, chii chaitika? Ndanzwa amai guru wako wamhanya-mhanya unanzi kwaitika zvakawanda-wanda. Isi hatiiti izvozvo kana tiri kumatoro paSekuru. Toda zvakawanda-wanda kuti nyazonzwa kuti zvii zvakawanda-wanda zvaitika. Ndiwo unonzwa waizviona ende zvaitika pauri. Chii chaitika? Ndaiti every time ndichifamba ndichienda kuchikoro ndaiona munhu ane chiso chababa vangu akapfeka garment rakareba rewaiti. Pese pandaifamba ndaimuona. Ndiri mukilasi ndaingoona zvinhu zvisingaoneke stereki pabhodhi, ndisinganyatsonzwisise zvikuitika. Ndiri kumba ndakarara, pane musi wandakamuka ndakagerwa vhudzi, ndakagerwa nechinhu chacho. Ameno chakatora vhudzi here kana chakasiya ndichazivi ipapo. Ndakasara ndiri madzvanga. Isakepi katubone musha. Iwo anokama. Aiwa, isaikepi. Anokama. Hazvina basa mumatare muno mamusi munhiriri kumodeling. Pandairara ndaichiona. Chaimbotaura newe? Chaisataura. Chaikukanganisa chii pazvizvawaita izvi? Handi waiti waenda kuchikoro chaifamba waitiona pasaidi? Chaiti chii? Hapana, chaisataura, chaingondivharidzira kuchikoro. Takatombopfeka magirasi, maticha achitimuona ane problem. Ainyora zvinhu zvakabhenda zvakadii. Kwai chaimuvharidzira kana ari mukilasi haufungi musha. Aidzidza kuBotswana koko? Akaberekera kuBotswana, atouya gore kutangodzidza kune gore rimwe. Okay. Handibheri pamazita sita apa. Saka maiti ane nhau dzemwana uchifamba, achifambira nhau dzemwana, achibatawo zvataibata, asi zvisingaperi. Saka tiri mubishi rekufambira, ndiro mhuri yese akabva yatonetseka nechinetso chatinacho. Tiri kuBotswana uko. Sekuru hanzvadzi yangu aishanda kumarondera panguva iyoyo. Aishanda kumuzuru? Kumarondera pamanyame milioni. Inzvini maindona zveipapo? Taigaya flower. Ndandiri mila tinogaya flower. Ichisvika tisinoireceiva toita matests kulab togaya. Saka patazonzwa nezveuyu murume wemabika neshamwari kuti munhu anobatsira zvaiti mune problem, ndaingoudza vanhu vese zvaiitika. Vachibva vatiti munhu anombobatsira vanhu. Saka ndopandakazovaudza kuti hapane mumwe murume ari kuno anoita zvepostori ari kunzi Mabika, mino mungadero tamboya mumuone. Vachitoti kana ari comfortable ngawe. Yaiva nepassport here pa? Yaiva nayo. Then ndibva ndamukwidza kuti aende, akatoperekedzwa nemudzimai wangu tikamukwidza. Ndovaiziva kumba kuti wamutungamirira kuenda kumba. Achibva aenda navo titi maybe achatibatsira problem iite zviri right. Ndokuenda kwaakaita. Then paakasvika kumba kwanga uinayo.
ini namai vangu ndaigara namai vangu. In fact asati aenda kuBotswana ata problem ndikuona iri kumusha ngatite tisvike kumusha kwenyu ndoda kunosvika pakavigwa baba venyu ndonoti ndodzikamisa mhepo ndokurikupa mhepo idzi ndikaenda naye kuchinhoi kumusha. Saka tasvika akanditi tora ivhu repagova rababa vako ndoratichashanda naro kudi kudzikamisa mhepo dziya. Then ndikatora ivhu ndikamupa ndora ndichashanda naro ndopa every family member achigeza nemunamato yake kuti zviite zviri right. Ndokupazotanga problem because anga kuti control line ivhu riya manje aita zvese. Saka akatora ivhu mese makapiwa muteuro mese. Madhakara munhu akufa. Wageza Zvakamboitwa kuzvozvo. wageza mvura yasara Profita yananga yekurondesa. iye zviti muprofita asi akanotora ivhu avakaramba. Okay. Vakaramba ndofestival yedu hanzi vakambozvinzwa nyaya yekugezwa nevhu repaguva zvine dhenje iso hapana chete idzi vakaramba Apo kuitira mangwana ari kuona vanhu vari kugeza dhaga repaivhu munhu kufa. Hakuna zvakadaro. Saka ndobazita semanje. Saka sekuru akatumira nemudzimai wavo ndiye anozwa mumba akauya navo sekuru vaya kuBotswana vaiva nepassport yavo already vasvika hati akatofara haiwa nhamo dzedu iko zvinochiita nani mavaine gemens vaipfeke gemens vaine chiredi chijera chiredi chavaivaridza apa ivo ugara pamusoro pechiraro choreredi vaiva nechinenge chitsvimbo here uko chine zvimashape chine zvima chidesign so chitsvimbo chipfupi vanofamba nebhegi rinenge relaptop chine chiri mukati saka vanoisa mvura muya voita zvavanoita voti ndanogeza tese takageza ndaigara namai vangu ndakwatora 2013 inditori munhu anogara Botswana 2013 kusvika ipapo vachibva vatigezesa tese uyu manje ndowataidanira kuti pane nhau vati tiri kumuona nhau dzekwambuya vake mweya kwambuya vake tikuidzikamisa saka mese mumbomane mhepo motogeza mondiudza hama dzenyu dzimwe dzese ndinanjo dzangu ari kuSouth Africa mukoma uyu vakasitadza kusvika kwaari kwese kuna menini hamunageza makageza nevhu riya vanofanira kupfumana maziso vazopofumara izvozvi muna June watabva April. Saka vadaro baba vaya vauya kudaro vatishandira vaenda chaishamisa nechekuti kiri 20 covid isati yapinda ndotokazovharwa necovid just before covid 2019 covid yapinda 2020 saka panguva diki takaziva vakauya kumba kwedu several times vaigona kuuya twice a month nemari yavo vachibva kupinyanyazura ikoko nemari yavo one tisina vadana tine problem vaiuya vachiti aiwe ndaurotswa ndaoneswa kunzi taini anonzi taini pane zviri kuitika paari saka danzi ndisimuke ndinokuna taini vouya voita zvavanoita togezeswa mvura dziya voende ichitovarongedzera maflawa shuga ichitotenda kuti vari kutibatsira vakamusira jira vakati nemutenga jira rewaiti paanorara pese ufana pakawaridzwa jira neniwo ndakanzi nditsvage chinhu chichena ndakachishaya vakati unofanira kupfeka chinhu chichena ndikuona mhepo idzi dziri kuzodai dzichidai musatombofambe muchivanhu musatombofana kuti apanda kushandira nemuteuro wemvura apa mufanira kutombopinza mishonga mumusha munhu takutorirespekta zvavaitawo vakagaragara vouya futi vagaragara vouya vasina chaji vasina chaimbotaura nezvekuti ndipe mari yakati indi ndichatongovatenda zvangu kana vakudzokera ndivarongedzera kana pane zvandinato. Saka mukufamba kwenguva vakazoti paitanga kuita tsaona mumba 2019 muna June muna June muna January zvikapera muna June zvakatora 6 months mumba takaipinda busy maiwe anditi zvinoshorokangana kutanga kwazvo ndaiti kandabva kubasa ndinoshanda muhurumende kandabva kubasa ndione handbag yangu zongo ndonzona kuti unombonochinja mbacha ndongogara pasofa ndotiisa TV ndakaisa handbag yangu pati ndakangorivara handbag inobva paira yonokuturwa kupasage zvakaita passage yonokuturwa kupasage foni maiona itoti aiwa pane chawaiona haupana bag waingona risisipo apo uyu ndiye aiona zvese zvaitika mumba uyu ndiye aizviona isusu hapana chataimboona aiona ndiye aitoziva bhegi rakukandoko passage ouya mama one bhegi renyu riri passage saka ndiri kamuzukuru kangu ane 4 years saka taifunga kuti kamuzukuru aka ndokari kutora bhegi kachinokuturwa because hapana munhu mukuru angaite nyaya yekutora bhegi rangu achinokuturwa otora mamakeup angu ozora zvimafoundation zvimatupi zviya ouya akazorwa
zvotonototi mwana uyu ndiyaita kudaro pachaishamisa kana bhegi rakandowa passage uko foni inenge iri mukati mebhegi inokanda mutoilet mumvura yemutoilet mamunoflasha moyo yakanda mutoilet ndiyaitozoiona futi kuti foni iri kutoilet oibvisa mumvura moyo zvakaitika kakakwanda pamwe like pasvo zvaitika kana kaviri kana katatu izvo zvebhegi richinokanda passage foni inokanda mutoilet kana mune mari manje mubhegi muhandbag mari handiiona handiirikavi handichaorora zvinhu zvangu zvisinodzosa mubhegi but kana mune mari yacho yaidisappear ma20 pula nema10 pula kana mune 50 pula unoiona irimo 100 pula unoiona iri but 20 pula chete kana anga ari matatu ma20 pula mangani ma10 pula aiwa isaaona saka mari ikangokuturwa paya ma20 pula nema10 aidisappear pakudzosera zvinhu mari pakutanga ndaitomborwa nemwana ndichiti uri kuba mari yangu mari iri kudisappear pamwe last money yekuti mwedzi wakunopera you are broke you are sure kuti ndiri mari yakati unoona mari isipo ndichirwa nemwana uyu zvokuti mwana ndaisatombomfariri ndichifonera meni zviri kuita mwana ini mwana chiyo mutore mwana wako mwana ari kuba mwana achichema awo mama ndingaubirei mari handina mboyati waimboba zvikanzi ndakambenge ndichitora pandaisatora matempura ndaitora makoini indisingazvibhilive ndiani ari kutora ndiwe saka apa mari yakudisappear kubhegi hachazvinzwisisa tungoti mwana at some point ine mari yetakatomboona yaflash wamutoilet yangu wapamusoro dai ndikaita bhilife kuti mwana uyu paari kutora bhegi achinorasa achisa foni mutoilet ari kutora nemari yachisa mutoilet indizviziva kuti kuri mwana ari kutora mari achikanda mutoilet zvakatora nguva zvichiitika zvindezvebhegi chete izvi pakutanga and then later zvachinja manje from nyaya yebhegi kuti ndizoziva kuti asi mwana momusi uyu anga auya mukomana ari kuita yefo kuyunivhesiti auya pamaholidays avo aya musi waadzokera makusenseni the brother uyu yani maglasi the brother vanangu 2 mukoma wake vachibva muisa mudhiraivha kumisa kurengi very early in the morning achinobata the earliest bus inosunkauma 6 vaenda bhegi handbag kana vachirara bedroom norara unaro riri pasi apa bhegi rakanoraswa kitchen uyu ndiye akanorona kitchen ati mama bhegi renyu mwarona zvariri riri kukitchen kurara zvaraswa zvinhu kukitchen raenda nani ndo pakatanga kuti ndione kuti pane zviri kuitika munomba pakutanga ndaiti mwana ari kutora bhegi achinorasa but anambopinda ndamuona mwana achiritora uyu azonditi kukitchen makusenseni ava vachiri kurengi vaenda uko ndikati saka something is going on munomba there's an invisible creature iri kutora bhegi rabviswa nemwana wemfunayo yakarara chimuzukuru ichi bhegi ratorwa nane pano tikanokuturwa kukitchen this time anakuturwa mupassage ndopandakatanga kuona ndopatakatanga kufamba vamwe nditi enda kwakati kwese kwatanzwa vemvura ava vechechi ava svika tapesera pinda muchivanhu waitoya nemvura dzacho idzodzodzo masauti ari magobe wakamwaya mumba umu zvinochinja mwedzi kana wapera wotenga chikafu ndiri kuna kutenga chikafu in bulk woisa mufriji kana machizvi mayogati zvevana zvimadhiringi zvimanyama whatever zvaunotenga mwedzi wapera that very day watenga zvikafu muchimuka kuseni chikafu chechi chese chabviswa chosanganiswa kana ipoloni yochekwa ikabhiji coke drink fanta tomato sauce everything zvaisivhenganiswa hufu nemakainda vacho shuga hufu raisi any chinhu chakaita powder zvisanganiswa nemvura dzese dzemajusi madhiringi chese chaunenge watenga friji inoita empty zvoita magomo mukitchen zvakanyorova mamwe madhiringi achidirwa pasi nyama dziya dzichisanganiswa nezvimapowder izvo zvemafulawa uchipinda kukitchen waiwa nehana zvichikafu zvawestika zvakaramba zvichingodaro chikafu chisisakwanisirana kudya mumba zvabuda panyaya yechikafu zvakubvarura mbatya zvakubvisa mbatya maodhiropu chedzakapetwa kudaiso dzinoturunura mbatya dzoita mahipu kana wakuda unopinda mubedroom zvacho hazviiti uripo ukangoti bude mumba kana wakudzokera muroom unowana zvinhu zvasangana kana wagara musitting room uchiwacha tv kudai remote inodisappear unayo apo unoona isisipo yadisappear kudaro machannels akuchinja ndinosubscribe to DSTV unoona machannel akuchinja paniswa maindia whatever chamama atasa chinobviswa poiswa maindia unozi chinhu ichi chitori munhu hatichioni nemaziso achirimo kosei machannels ari kuchinja chinogara nerimoti kusvika pachada musi inodzoka remote chinokutema nayo kana chikada chinongogadzikira remote chikada chinoisa mudeep freezer but painenge yaiswa pakawanda remote uyu ndiuyu yaiziva remote anoya nayo unoenda na remote yange iswa mudeep freezer unoenda iswa remote yange iswa mumita panze mita wemagetsi dzimwe inodzosorwa pachena dzimwe inovigwa zvichingoita zvichidaro kusvika tafamba futi tafamba nekuno kuZimbabwe takatombotenderera zvakanyanya zvinhu zvisingamboite nayo
tisingazivi kuti chii chiri kuitika mumba umu. Saka isu takutoti taibata mukadzi onzi andinoshanda naye ndiani matokolosi ari kundibira mari. Ndikatobvuma kuti shuwa pamwe shuwa noti mari yangu iri kudisappear, bhegi rakakuturwa dai mari inoenda. Uyu mabika tambobva tambata, not even once. Svika tazoti muna December, muna June, muna December, June. After 6 months, ndoba takazona gogo vakazogona kutibatsira kuti zvimire manje. Nechikafu taisatombotenge takuisa panenge zidombe chitiribva pataigara. Kana takubika toenda nechidhishi, totora ufo unoshandisa ipapo. Chingwa toisa ikoko, unotora maspace, amuri kudya ipapo. Kana muchibika ipapo, unochikafu chikasara chorasiwa. Dzimongo chinongotsva chipepa cheupfu kudai. Upfu yozongoti mwa basi. Zvoita kunge isusu ndine matokolosi andakapfuya saka andipandukira. Zvazvakuita. Uchibika kudai, nyama inogona kushota, robika nepressure cooker. Pressure cooker kana wakaivhara, haivhuriki zvokumhanya. But panoitika zvinhu mukati mumwe yakavhurika muri musitting room kudai. Tandatobikira musitting room, pasina zvinobikirwa kitchen. Unoti uchibika nyama iya pakudzokera kuti unopindura nyama kudai, nyama yashota. Pamwe unoona mapisi 2, nyama ngoisa mapisi 6 kana 7. Imwe imwe. Yematishu ndeimwe, mumuse nyama yakanga yashota. Ibasara nyama shoma. Chibva ndaendera mberi neshoma iyo yaitova mukoma wake waibika. Chibva aita zvokudambura iripo yoti munhu sakwani. Takudya mapureti edu angazara nyama. Mazipisi mahombe chicken pieces yakabikwa. Uyu yake yazara. Uyu yangu yazara. Uyu atinozomboidya. Tatongosiya. Takutoidya. Sundidzira mapureti. Mwe musi tichidya kudaro. Mapureti akuzara majecha. Chikafu chirimo muri kudya wale chazara majecha. Unotoona nemaziso mazijecha mupureti yemwe nwe. Moti niyangu yana majecha. Niyangu yana mazijecha. Send a lot of send. Spongati. Amuchatombocha. Ndati pakasvika to a point yoti nembacha dzekubasa dzaidamburwa. Dzema uniform yake kuchikoro mama rucksack inonzi chisechero. Zvichidamburwa nechigero. Maketeni yakadai maketeni akachekwa magumbezi. Pachiitika zvakawanda kana baba veda kuti tivadana kuti mumba kwako kudai wozouya wodzikamisa zvinhu zvavanhene. Panesitotane vane feeling kuti baba vanofana kunge variwo vari kuita izvi nokuti pane imwe nguva yakati vauya vakatanga kuuya ipapo mwana wangu akaenda chotsvaga goridhe but arisaidi nekunobotswana vaibva unoona nemwe mukadzi anoshandira ndiyakamuti mwana iwe ndiri kuonawo nemhepo chero goridhe rautsvaga ungarione nemhepo dzaunadzo asi ita kuti unouya nemubereki wako ndoti ndikushandira ndingakushandira isina kuona mubereki wako. Saka mwana wepa akayozondiudza uzonditora akaona mabika apamba. Ndobaudza mama uye wandoita ndayozokutora ipana kugwada undishandira. Koma izvi zvafambika sei sekuru takabvumira ndonze mumurumuru. Apa kuti tiende uko. Tikati ngativazivisei. Sekuru mwana wangu yakwaita pane zvirikuru zvabatwa ari kunoshandira. Sekuru akaramba. Mungasanganise miti nemvura. Pandoshanda didi miti. Urati yakushandirwawo namabika. Mufamba kwenguva vakamuti aiwa ini ndachinoshandirwa nagogo vaya mabika akaramba. Pakufamba kwenguva achibva kuti andekurwisa. Nenewo ndadziona mhepo dzakabatwa nemunhu uya. Pane mhepo dziri pauri. Mai ndoda kuti tunofukura mvura yemurwisi kudai. Mvura inenge yabuda iwogeza nayo ndoita zvandinoita. Vakaenda kurwisi. Asvika kuya kufukura mvura yabuda. Wanzi mwana wangu akakupira mvura kudai. Achimsumudza musoro mupanga achigeza kudai. Mabika anzi akavhunduka. Akati chii? Ameno zvakaona. Mwana wangu akangobuda hanzi akaona njuzu. Akaona nani? Wati mbuya uri kushandira ndikuba hande kwa mbuya ivavo. Akutya meno kana kutya kana chii. Vakadriver kwayakumba vakanditora. Kuti hande mwana wepa ndachimushandira pane zvandaona. Saka ndande kwa gogo ivo vaya vakati vari kumushandira. Takaenda kwa gogo vaya. Gogo vakati aiwa zvapa muri kuchuza. Munoda kuti ndishandire mwana we kana ashandirwa. Ndakatsanangura baba tayana baba. Mwana wana tane mochuza kuti mushandirwa nababa kana nini. Ina ndina problem chero mwachuza baba chatona nchoti mwana uyu yaite zvakanaka. Mabika taiwa zvisanganiswe ini pandiri kuashandira ndinchaipedza nawo. Mimi munoshandira sei mhepo dzamaona idzi? Gogo vega vakatsanangura vega inini zvandichaita munouya nembudzi. Ndozodai nebakatwa. Muita zvandichaita ndodii torasirira mhepo dziya. Mabika ona akataura aiwa inini zvangu kuti zvechechi ndinozodai ndichida zvamabika zvisinganyatsodzwika. Ndikati tadzokera kumba. Ini sekuru ndachifunga kuti mwana yashandirwa nagogo vaya. Noti ndaradza matsanangura avaita zvaita kunge pane something zvingatombofambi. Matsanangura mabika zvaisanzwika. Mabika akaramba still. Hamungaendi uko. Hamungaendi. Tikatonzerana mumba kuti aiwa isusu toda kushandirwa mwana wangu toda kushandirwa. Iye akaramba. Pandakaita nharo dzokuti aiwa ndakuenda uko.
akatora itendai asi nini wangu anchauya nchishandira nditaini ndichapota nchiuya uyu takaenda kuya iye nguva yake payakwana akadzokera mashure yakati nguva yakwana yekuti aindonoshandirwa pakambotora zvimazuva zvimasondo takuti takuenda kwagogo vaya kuti anoshandirwa maitawana mari yekutenga mbudzi ichi taenda kuya takutsvaga bakatwa iri range takatinaro bakatora disappear bakata disappear taunosunga kuenda kwagogo rakadisappear bakatwa paranga rakarongedzwa tikafonera gogo yegogo tinochifanira kuya izvozvi bakatora disappear apa kandi mabika tori munzvimbo musurrounding asi hana kuya kwangu ane vamwe vanga vaona makastoma munzvimbo matogara imomo kupika ukabotswana anga atiudza zvake ndiri munhu asi ndiri kwandasvikira ndine vandiri kushandira alright saka bakatora disappear ndikavaudza gogo vanonzi maposa gogo maposa kudisappear kwaita banga munhu yari munhu vakati anoshereketa munhu yandakamona ndasingada kupesanisa nemunhu wenyama mwana munhu yanoshereketa ari kupi izvozvi yati ari kwaari asi kwedu zvanzaura itei kuti auye ndiri kutosimuka kwandiri ndikuya kumba kwenyu itei kuti auye kumbeko vandiudza kuti banga rekupi takanomutora murume uye tisingamuratidzi kuti tiri kumususpecta anything asi sekuru aiwande kumba newaitotowakapedza one munhu uyu takutoya kumba achisvika kumboona gogo vaya ava ndogogo vari kushandira mwana vakarwa nehana ibva pino mupakanorara gogo yakadana kuti handida ndineitinzwe nyaya yebanga vauya vagara mwana wangu utsanangu ini ndakati ndakutsvaga banga ndine zuru kuti tiuye kwenyu ndakadisappear iro ribakato iri sekunabika mpakati unozoti banga radisappear seririmo mbo yakati harimo takati chadeniwo ndakatoritsvaga zvokutsvaga zviya murimo aiwa ririmo gogo akati iwe simuka ita mutu vanga vachitoona pamwe munhu vane zvaaita akasimuka mwana wasvika unorwana akasvika akarwana akatoya naro vakati kumajima muchiti banga radii harisi bange but from there mani ndopa ndakatanga kuona kuti baba vavasi right zvotsauna zvakazoitika mumashure idzi ndakangofungira izvi zvofanira zvamadi sei banga rakambodisappear rikadzoka saka tsauna dzadza kuitika mumba dziya pfungwa yangu yanga kuna baba ivo paya but atambvira tavabata mumba taifamba neso taingobata vamwe zvinzi matokolosi munhu unoshanda naye vamwe neve uyu navatatagara tatavanzwa nechekare iye yanga akawanda kusvika tana gogo vakatibatsirana vatibatsira kudaro zvakataura zvega vakati rogeza maoko muto wangu atipa svikai mugeze maoko novava mubayabaya gezai maoko mese mumba takageza tageza kudaro uyu ndopa akanzwa musilini kwanzi zvaigara musilini zvinhu zvacho zvakuti kuti zvichivaliwa isu tichivaliwa kuno tichivaliwa hanzi izvo zvaitovaliwa western zvatainzwa ndopaitaura kuti imi munondudza mizi iri kuitika mudenga wamusi kuinzwa isikati tina chatiri kunzwa akati mizi yese hameno zvaiyainzwa zvichidii hanzi zvaijamba zvichidii kusvika zvakudanidzana nemazita ndopatakazosita ramabika for the first time from all this time yatatichisafa zvakudana iwe mabika handi kana matiri pano tinokwara handi ragi ndi vatezvana vangu ndakaenda kubotswana nekuroora ragi kanti ragi uyu vatezvana vangu vanzi vane zvidhoma takatozonzwa nyaya yacho mukufamba zvidhoma zvacho vanzi zvawanda zvabereka saka zvimwe vakazvinotapudzira kwandiri kana igore ripi rakazvitapudzira kwandiri handizi urondererama nazvo zvidhoma izvo zvandisingazivi saka apapa zvapesana apa zvakudaidzana nemazita ragi mabika mumwe zvaita ani neutezvo chinako ndogogo wekuhaifiritsi weuyu chinako handei hanzi zvaibuda zvichimacha uyu ndiaitotiudza zvaiitika neizese munhu zoti hamusi kuzvinzwa isabvana chatainzwa uyu aiinzwa zvakabuda zvikaenda but kuenda kwazvo zvakaita songe zvinhu zvanaka but kufamba kwenguva uku zvaakuratidza kuti zvinhu zviya zvinopera noti paringoitika mhepo tsaona zvinhu zvakangowanda izvo zvindinoshanda ndotoshanda kubasa revanhu vakambodongorerawo chikoro ndiri munhu ndakatoendawo kuuniversity ndikatoitawo zvidzidzo ikoko but handiprogress pabasa vanotopromota munhu wediploma ini ndiripo hauprogress hakuna unongosemewa nevanhu pabasa vanhu havakufariri kusangana noutoro wezimbabwe matsvananooneka kusarudza ndati upenyu hunobva wasangana zvikwereti kuti vane chipo pandikuita zvikwereti izvi zvikwereti zvikutora makeshiloni machichi zvinobuda paadvice slip unosara unika net salary kuti akatombokwana chikafu chevana kumba asi uri munhu unomamukira mari svino saizvozvi hatina kana chatakabata ngori hatina chiro yokufambisa chayanga ari mahwani mwanzvadzatotadza kuuya izvozvi mabika makazombonza ndezvake
akambika udaramba tetaura paWhatsApp umboda pa COVID makadii maisoji indakabva ndablock hapana angasachada kunzwa nezvake mainini ndio akati achifamba kwaifamba umbodoniswa nemotikari imwe nguva futi ari kwedu vakunditi December vasikana December yakusvika October yakusvika October munoziva kunoitika tsaona musha mune mhepo October yega munhu afanira kufa saka ndikutoona munini wako kuHarare yaishanda kubhanketi ndatoona aita accident apotsa aita accident mainini ndakwasendera paWhatsApp yei tapotsa aita accident panze pamapinga vakaita accident yekutarisana negonyeti so vari mulift yeHonda Fit vanzi vakatarisana exactly nemoti zvoti vachasana ngurevo zvo zvakaita hanzi vakazongochema ngoti vakati Mwari Jesu meno zvibva zvameno zvakamuitika vachasana ngurevo nezveaccident iyoyo ukumabika kutiudza nezvenyaya iyoyo kuti menini muri kutaura nyaya inyori nyori izvozvi munini wenyapodza ako nditomuona ndamuratidzwa ndopatakaona kuti baba vanhu ndivo vane chekuita nezvinhu zvikuitika matiri ndivo haisi nyaya kuti vari kuona saka tsaona dzese dzanga dzichiitika dzesedzi takatoona kuti ubva nababa dzimwe dzakazinge izvozvi of late imwe dzichangopera meni navo vanongoshanda basa rokiyakiya remudzimba kuSouth Africa remudzimba mahosteri vakati vachishanda kwaishanda vaibva ngopofumara vari kumba for 4 weeks vakapofumara zvino basa uko raakupera ndopatirogadzira kuya kuno kuti unganze tumari tokuti vakwirise vakwire vauye kuno ndopawapofumara zvatakatomutora nguva pakati zvichitadza kuya kuno unoona nyaya iyi vanogona kukusunungura zvichipera kusunungura izvezvi ndaitogadzira mushonga zvichipera but chandiri kuda ini ndaida kuti mabika afonere izvezvi nditaure naye mundipe namba yake nditaure naye tiite nyaya iyi inopera mabika angana taumasiya kupfoni yacho andinokuziva kuti hamuna namba dzake aiwa ini ndinadzo handina mublock ari kuti mabika nyazuru afana kufonelwa auye asi ndinipena kuzvipedza ndita sei asi tinangoti iye ambodzoserawo mari yamakawesta zvinhu niye Tokoloshi akakupaimi akakurombesa Tokoloshi akatokurombesa Tokoloshi yokugara naye kuti zvinhu zvaizvezve zvichibuda zvichiya mumaoko make saka tanhasi ono Tokoloshi akaupa munyama saka ufanira togeza mushonga izvezvi nemwana uyu wangu kwese kunofambwa zvinonzi hakwanisi kubatsirwa vakada kuti dambudzo ramakaita imimi mani dambudzo ramakaita ndekuti imi makamhanoa guva repapapa venyu magesa tagara acho mese ndomumistake amakaita saka manje kwatakafamba kwagogo vagonombozvidai kudzikamisa mwana uyu vakati mwana uyu handimushandiri nokuti vakatomuita part of zvinhu zvake munhu iye akakushandai saka ndikauraya zvinhu zviri pamwana uyu naye anofa ndatozviuraya izvezvi vati anofa saka zvoda ndipiwe guva yeti namai vake ini zvindatozviuraya izvezvi fana kutozviuraya nhasi noti mangwana hatisina kana future izvozvi tatamunhu yativhara nemumabasa umu Sekuru hapana chiri kubuda saka Sekuru vachitamidza mati accident yakaita sei timbudzi accident 2018 ndichibva kupa mapinga akaba yamunobatsira panjanja saka mota yatantiri yakaoverteka zvimasprinter 2 yaoverteka kudai uku kwaibva gonyeti ranga richienda chinhoi isitiri kuenda Harare saka kana kuti gonyeti iri rakaruza mabhireki kana kuti rakadii mota yatanti nayo ranga rakanangana richiruza rakauya kuother lane yatiri saka driver kuti aite handbrake ona atei andakatya kuti mota inakurubuka saka indakangodedzera chetongoti Jesus Christ wetiri mumunhu saka handbrake richibva rangoregedza right on driver bva agona kunotena iyo gonyeti richiuya richinoita head on kumatombo aya akavezwa emapinga driver achinorovera ipapo isi tichinodzokera kuleni abva gonyeti tichidzoka kuita sekuti taakudzokera kubangeti ndokutopona kwanzakaita noti nouyu kuti kamzvina mabika mukati tsana imimi ndimakanzwa mabika handiti kuti anobatsira vanhu zvinhu zvakuzitika mukati memhuri yekwenyizvi makazondotaura nevamwe vamunoshanda navo kantu vamakanzwa nezvake kuti
anoshandira zvinhu zvichiita mushe kuti nai mabika uye uyeka zvinhu zvida zvichafamba mushe. Ndakaudza shamwari wangu kundirifeya kwaari. Iye akauya asiri kuziva kuti akuzviziva tibva tamuconfront. Mabika wacho? Kubva ipapo haana kuzoda kuswedera kwatiri kudhuze because taimuconfronta zviri serious. Sekuru wabva adzingiswa basa. Tamuconfronta zviri serious. Haana kuzodzoka kwatiri ndopanga usama message kune vechisikana ava. Saka makonfront akati chii? Haana chakapindura. Takangutaurana kuti nyaya uri kuita iyo objection hatichaidi. Yokuti unodhisadhisa banga rodzoka kudii. And from there haana kuzombokomuniketa nesu, haana kuzombouya futi kwatiri uchimuona. Kwedu kunanga chikuru. Akazondifonera ndiri kuSouth Africa. Akanditi maita ini muri kupi, ndakanzwa kuti muri kuSouth Africa. Ndikati zvikanzi munogara kupi chaiko, ndikati ini kwandiri kunyewa nandatsukusa zvikanzi ndiri kuCape Town handati ndiyozokuonai. Murume wenyu wamunaye iyoyo dai masiyana naye nekuti anotoshandiswa nabereki vake. Siyanai nemurume iyeye, nditongomusiya akadaro. Ndikati ndikamusiya ndoita sei, zvikanzi ndandatofunga hangu kuti ndiyozokuonai ikoko. Saka ndobva ndazongomubloka, ndobva ndarega kutaura naye, ndobva ndachinja line. Kubvira ipapo ndazombotaura naye. Maziso apa akazotanga kuita sei? Maziso manje, maziso akangotanga muna April, ndofunga ngori musi wa5 April. Ndopaakangotanga ndichingoti ndofunga ndapindwa nesiye musiso. Ndichitofamba ndichitodai ndapindwa nesiye musiso, amiro chichi chiri kuitika. Pandaidaro every day maziso aichinja. Otanga kuti ari kumarwa day by day. Ndofunga paday rechi5 ndobva atodzima zvachose. Ndatanga kutongona black, handichaoneka nachino. Saka ndainamata ndichiendawo kumasowe ndichingobatirwa tsananguro dzisidzo. Kusvika mumwe musi ndakagara ndakangonzwa munzeve dzangu ndichingonzitaura nababa vako. Saka ndakarara usiku ndopandakataura nababa vangu ndikavatsanangurira ndikavaonesa kuti iko zvinezvi mombe dzakutengeswa kumusha baba. Mati zvitwese, ini ndine vana ndikuda kushandira vana ndovachengeta ndii. Mombe dzopera here nekuda kwemaziso angu. Mai vari kurwara zvinhu zvakangosangana ndaita wange ndikutaura nawo nge ndiri kuvaona. Saka vadaro vakanditi chinyarira usanetsekane mwanangu ndichazvipedza. Ndobva vanditi maziso ako rega ndimapukute. Ndobva vandipukuta maziso. Mangwana acho makusei ndakabva ndamuka ndichiona kure ndakwanisa kuenda kuclinic. Ndasvika kuclinic vanhu vakangondiiginowawo. Ndakangosvika ndikangopuwa mapanado. Ndobva zvatongopera. Ndobva ndadzokera kubasa. Pandakazodzokera kubasa, mumusi ndakagara ndofunga 3 weeks back. Ndakagara vakoma vangu vatoti ngatiende kuZimbabwe tinofambira nyaya idzi dzinomira musha. Ndikati alright tichaenda. Saka ini mupfungwa dzangu mwoyo mangu ndaingoti ndichazoenda, handiti munhu unongosina mari uchingoplanawo zvauri kuplana since tiri kuda kudzingwa. Saka ndingochingoti regai ndikabata mari ndoda kutumira zvinhu zvangu ndoda daiso. Ndikati havana vakoma vakaendawo since tiri family vachanobatawo dare rari. Ndiri pakati pekudaro ndakabva ndanzwa mavoice mumusi ndakagara masikati munzeve. Baba ndainzwa voice rababa vachinditi mwanangu nguva yapera. Fambai. Makagarirei muri kupera. Udza vamwe vako mufambe. Ndikati tinofamba zvikanzi nguva pasisina ndiri kuedza nepandiri kuedzawo asi ndichakurirwa. Fambai vanhu vangu mapera. Saka ndainzwa mavoice 2. Rimwe raiti toda kutovapedza ngavafe. Baba vangu achiti vakomana musadaro siyai vana vangu. Vana vangu ndakawasiya. Ndakara mufoka gesa pomwe futi. Ndakagesa. Baba achiti siyai vana vangu mhuri yangu idiki. Siyai mhuri yangu. Uye achiti ngavafe. Ndibva ndaudza vakoma ndikati ndozvandiri kunzwa. Vakati maini ngatifambire nyaya idzi dzinomira mushe since muri kutonzwa kuti hazvina kumira mushe. Ndibva ndafonera hanzvadzi ari kuSouth Africa. Ndobva izvozvo ane problem wemaziso yandinayoyo. Hanzi ziso rake rikuora kusero. Ungochuruka mvura. Nanhasi kuti auyewo akashaya mari kuti auye tinge tinaye panapa. Imi mugara kuSouth Africa? Botswana? Iwewe? Bwera. Uyu mwana weuyu. Iwewe mugara uku? Kusaplans. Iwewe marondera? Ndiri muno muHarare. Akukorengo ri basa. Marondera vakabasa vakabva vadzingwa basa nozvaitaura kuti uyu ari kushayina. Ndipo ndiwo mama ataura ini ndesazama kamukaconfront. Saka besides mabika. Imi muzoti kana miri matambudziko Pachito unotamengwa. hapana here akamboendawo akanobata. Sekuru vari kuva. Unogona kunotsvagawo uchiti chirika nditise ndisimbise semavandira vakaita mabika. Saka ndobvunza kuti paukama hwenyu papapa hapana here akazoenda futi pasaidi akanotsvagawo kuti mitise musimbe kuitira kuti sekuru vaitise
bati basa ravanyadzoti no inini Sekuru ndakabhinda kwakati kwakandakazopiwa zvakazvaka ndichida kudzira basa ramabika amoti vakatishandira ivavo vakatiitira kanonzi gogota vanhu ndikubvunza vamwe iwe wapo wachikwa gogo katoisi kaita sekavix kakasha kevix kaiswa mutu nekoni wasingasikani mafuta here ende wakati aiwa iko zvino achauya achamboya uzokunetsai tiropiwa mvura nematombo oshandisa hapana mapostori anti nyaya yandinakidza panapa ndeyekudayo zukuru wangu unoona umwe munhu achitiza panapa pasekuru Kanengo achimhanya maprofita muchidzuka futi zvakare pan'anga apa makanonorumbeswa ukalombeswa Tokoloshi wakugara naye NeMupostori unozvionawo sei hazvishandi zvevanhu vanoshandisa mishonga yakaipa ine disguise yechiprofita iko zvino vanhu tichiavoida hatidi kuenda kuchivanhu kandi tutonotora mishonga yakaipa maprofita emvura yewasi vanowanda nemvura asi ndu vari kutoita uroyi kutoti unototyisa asi wewe nhasi ukubvuma here kuti wakalombesiwa zvamuta inokuti hapana chiri kumbofamba mandiri Tokoloshi ndiyoyo wakaromba naiwe zvamaoko mako naiwe notikuona kuti chero gogo veve vakaedza kuita unozviona sei wewe bosi uyu apa tichitira mangwana mwana uri kuonaka paTV ka waudze chokwadi chakanaka ndiyo chakanaka ndikuti wabvuma pemberi pevanhu handiti asi inisa Sekuru ndakuona pagrazi kuti iwe wakarombeswa Tokoloshi unayo kana mwana wake nzvimbo uyu nditoenda nemwana izvozvi first week yekuvhura kuuniversity but I had to rush uya umhanya naye kuno nzvimbo akutowana admission hamo izvezvi kana mari chichi hamuna hatina hamuna ana mari kana sende izvezvikuona pabotswana kuti muende kubotswana zvichakutora nguva but zvandida kuita panapa ndida kukubatsirai ndoparadza Tokoloshi nhasi chakupai mishonga muchanogeza mumwe nemumwe kunze kwouyu chete uyu apo munhu wese akageza dhaga repaguva akageza dhaga repaguva Tokoloshi inopinda nekwake asina kugeza dhaga repaguva haapindi wakaramba vakambeka vakambozvinzwa dhaga repaguva rinaunaka apa isitari kutogeza dhaga apa chatotora manje Sly Sekuru kune vari kuona zvinhu zvakadai sezvi mangwana ruzhinji rweZimbabwe vari kunze kwenyika musafe makaenda kumapostori anobva kuti geza dhaga repaguva please tasiyamura yatambura kinguda kuzvizvi akandifonera ndikataona kuti uyai nhasi unowauya mudari muno masekuru Kanengo ndakuchiparadza Tokoloshi iya izvezvi takunongwa tiri kuno kusofa vanofamba nofamba nazvo zvinhu zvimashure mangu pamasvika panapa zvatobuda zvatisi vachingofamba vachingosvikana paroundabout pambudzi apo zvakutera mashure zvototi izvozvi nevana hanzvadzi yangu akashayika musisi wangu kutanga nehanzvadzi inovatevera neinovatevera futi pozoti inini vana vehanzvadzi dzangu mbiri dzakashayika achiawirirana vari kutibata uroyi ega unotokoloshi chokwadi izvo zvachitaura nao tiri kuvadenga hatitauri navo havatauri nesu unayo Tokoloshi saka varikutibata mun'anga exactly kubvuma kwako wekubura kwaita kwako zvatopera zvasununguka uchiti muchiranga kuwira nehama izvezvo ukapiwa Tokoloshi ubva wagara nayo kana nenyaya kumutsvaga iko zvino ndasiya basa reprofession yandakaita ndandiri kumataxi unopiwa taxi 2 days 3 days miri dzaitora pamwe pacho ndakatombodonha nayo paroundup ihybrid ndikadonhera uko kune nyara dzokwe ndikafamba 100 meters ndiri mumakwenzi mapast 1 am ndabatwa nehope ndichidriva ndakatotya kudza vanhu Sekuru vakaiswe dzimwe mhepo hombe noti nekudzingwa kwobasa kunombonyatsonzisiwa taakuzvipedza izvozvo pacovid vakangonzi
aiwa mboka rambe muri kumba zvezvaenza mashift rambe muri kumba rambe kusvika vakutonzi basa takuzvipedza kuti vachiwana chero piso inyaya iyi Sly ndinoda kukugadzira nawo iyo Saturday uya zotraffic vachizopura Saturday chero foni yacho ndinoinayo Saturday ndakupai mushonga izvi vanere paradza Tokoloshi handiti Saturday munhu chaya pana chipupura chokwadi pana nengu uchivhurira Sekuru ndaona nokuvhurirayo uye mutswano anotavashonere unobva shonere muzukuru mutswano ndanzwa zvese zvataura apa pamwe mamwe mashoko andinaunzwa nekuti handinyatsoziva shona but zvakawanda zvamataura apa ndanzwa ndikuti kudi taura ndikutaura taura nechitswano chudze mama chero nechirungu which part what have you understood? Especially what Sekuru wants to do to actually hey, moturikire nini? re utsilo re thusana ke sonse ke se itseng ke sonse ke se utuleng ke sonse ke se tlhalogantseng ya ka re tsilana re thusitse ke re ka mo ka re heditse kgang ya bona ari kutsanangura kuti iye ari kutozvinzwa zvamatsanangura azvinzwa kuti isusu vana mama pavatonotsvaga rubatsiro munhu aifanira kuvabatsira ndiatovapa maproblems ekutovapa netokolosi zvokutoti mama vangu vakatopiwa tokolosi kutozvinzwa nhasi sitangozva kuti mabika akati shereketera saka tikukumbita ndazvinzwa ndazvitozvitsanangurirwepo pano kuti vanzi munhu ataita kutibatsira ndiatotipinza padhenja saka Sekuru ari kupromisa kutibatsira saka kuuniversity akanzi chimati akanzi chipa akaenda ifinal year kunoita year 4 saka pamasubjects ake aiita from last semester pane one yaanga asina kubuda musha yaakanoita retake aenda kunonyora futi yange problem yange kuti hanzi yange ritu yange retechnology haana kuona enough time yekuwana software yaifanira kushandisa for prepare for that subject saka first part akanga akainzwisisa this other part haana kuwana the software on time so nokudaro akanopinda muexam asi fully prepared saka akapasa this other part akafoira zvoti akanzwisisa fail yacho takakonzerwa nei so yange ringuva iyoyo necovid vanoita online most of the exams avo saka that very subject iyoyo vaiita online iri retake so akanohaya someone akatopfuura nestage iyoyo ari so professional mairi kuti amubatsire munhu akamuitira everything naye akatotarisa akatoona information aifanira kuiita prepare online oitumira online everything was done very well zvokuti iko zvino anga nemahigh expectations nokuti akatoona material akabatsirwa nemunhu uye akamubatsira to his surprise akunotora maresults year 1 subject iya kuti izadze masubjects ake aenderere mberi subject iya he scored even less than yaakawana nezvinhu zviri half less zvotoona kuti aiwa pane mhepo hazvisa zvakamboitika iye toexpecta the maximum mark achitoti aiwa im very safe chero subject aiko zvino im very safe akawana less than iye akaenda akanyora half akawana meno percentage akawana iko zvino iyi iri more professional akawana mark iri less than iye pakutanga akatonzi asina izvo zvatodisqualify hasi kutomboenda kuyear 4 Sekuru muri yawo ye muri ndada kuibatsira muri ndiyo iyi muchibva madzidzisa vari kunze vari kuona chandodzidzisa vari kunze uku nevari muZimbabwe nevese vari kuona muzvinhu zviviri musaite mistake yekuendawo kumakuva kana n'anga yekuti andi kumakuva musaite saka izvozvo vanosvika vapuwa Tokoloshi iyi Tokoloshi vakapihwa maya muchidimbu toto vakarombeswa Tokoloshi nekusaziva ndazvidimbu saka rega tivaparadzire izvi zvinonzwisisika nekuti kana munhu auya kuzoputura pamberi paSekuru Sekuru ni wedu zvandishupa izvo ndibatsirei tinobatsirana mazvona tinobatsirana toparadza mhepo muri yese muri kwasunungurira maya ndinotenda
Mungu zvakabvira maoko mako. Mangu ndindakonzera. Nokusezivawo. Inoite kusvika pamba pangu. Vanondozvosvika pamba Ndakati mugone kusvika pamba pangu pamba kwasha toenda kumba kwadombe. Asi vana vangu vane zvavakagezesa. Makambogezwe namabika ejo. Ivhu ramakapiwa rachakadini. Ivhu takagezeswa mvura. Vachibva vati inenge yasara yachona. Munouya nayo kuida kuno. Boss, zvitokoroshi izvozvo. Is16 zviri. Saka tese tinazvowo mudzimba dzedu. Zvinongofamba. Mese mune mvura. Mune mvura Boss, uyaitozviona direct. Uyaiona uyu. Noti zvaiitika. Pfupa zvakudai so, zvipfupi zvakadai. Unoiona zvinhu. Because pane mungu Ndizoreteni tutana Sekuru. Kuchaipa kuti uyaone. Vangu vakamu. Uyu muliboka manaika. Saka zvaiona kana zvaikuonerani. Ndisakwacho ndoita mapipa asingari muna diso wani. Hadi muna diso wani. Uyaitozviona zvipfupi zvakatanga tsvimbo yangu yoso. Pfupi so. Saka pausvika muchigara pazvatora TV zvotanga kumuita machannel akuona zvekuchinjira channel utanga kuona yako imwe channel. Inodiwa neuyu uyaenda maindi. Anoitika namakiya. Takambokirwa mumba panze. Takambokirwa futi musitting room zvakaita passage kudai ndori noya passage. Kati mchandomuona chigore rino. Musi wewoni chiri chakafura chigore rino. Nani pausi. Kiro mumbana zvitokoroshi. Takakirwa mumba. Takakirwa kuenda kuno kuma bedroom. Atina kumbese na musiwe kwaitonora kudarika matonora makambonzwa munyika iyi. Atina kuenda mabedroom tesina ngurara takadai. Pasofa izvese ma kitchen mazi takarara kudai. Kutsvaga key. Kuona chando makiriyo basi. Kutsvaga key dosa. Ama kuseni ndakukumbira key pa next door. Iye mukadzi wakazonzwa ndiani matokolosi Simba dzedu dzatesa ndedze basi. Uya ali palibe Nice. Angatorwandwa naye. Aiwa. Saka ndakukumbira key paari kuseni handi dzimba dzedu dzakangoita sei dzakafanana kids dzizogona kupindirana. Ndipo key handizine number yayo. Entaisiva number. Anditi biki yaka M ite union. Apinda mukadzi yakandipa key. Taini ndiyakanovhura. Ndiyamune taini vhura nokurumbidzo dzoseki vanhu inozoenda. Taini akakinura. Achikinura dai kamwana kamuzukuru kangu akane 4 years. Kakamhanyira kupassage. Uya achiri kukinura daro. Just a short time taini ako uenda kupassage mwana akutomupa maki. Ari chibhanji chakadai. Maki ari kuwanika from the other side. Uri kusitting room. Kids dzouya chibva side rekuno. Asi tese tavharirwa tiri kuno hakuna munhu amboriwo. Akapiwa key nekamwana kamukamwana ikamuzukuru kangu kakayakamuchaina kuti kids wadziwa nepi taini endapiwa na gift mwana chanonzi gift ndapiwa na givo givo azitora abva nadzo ndipfuura akaenda kupassage ikoko atopesana nendakuenda kwakuti key chibhani chakada chakuya chibva kuseri ende kakawanda nyaya key taigona kukirwa mumba manheru wakuti uda kukiya imba unosheya makey makey asimba wabata doona rakiwa ndiye makey apana tongozvidismisa totsvaga makey ndiye makey ako idzo kids chisimboripi dori rinovhurika unonzwa vai dziri mukati memotikari mota yakakiyiwa takatorana takatokiya unowana key idzodzo dzamaitsvaga dziri mukati memotikari utodziwana dziri pachena kudai zvinhu zvadzosera saka rega tibatsirane tipedze nawo iyi saka mati Saturday mufanira kuenda vanhu ava vachipupura vega nemuromo wavo vachitaura kuti zvinhu zvaita sei zvotambanuka nenaweitoazvida kana sendrei nangokubatsirai Sekuru, thank you very much. chirai manje nangokubatsirai chete nokuti zvinhu izvi zvakauya nekusada Tisingambozivi. asi dachinzvo ndokanotora wenge ndikuda tokoroshi havaizviona wainzwa kudzimba nazvo Ari kutotambura izvozvo akatobereka mwana avashandi. Saka- Vana vanogara kwatizvara vake uko ndokwatopinda chikoro kuti haana hazvisi kuita. Uyu nehanzvadzi dzangu achitoshaya neiyo mari yekuuya pano. Aweziso rungochururuka rikuora kuseri uko. Maari kufamba kubata pane munhu akabata-bata kugwara baba venyu. Iye akazvibata. Ari kushaya neiyo mari yekuuya. kuguwa kwachikoko mufananidzo nomweya mushonga koko Vari kuenda kumusha. nomweya mushonga kuti ati mudzikamise mhepo Ne. akamukamufirwa mumamisa musha ndiyakukurwisai bcause mukamushandisa zvisirizvo mufi
baba vaya chokwadi vachiuye day one kuti yozotanga nokutoroya straight hatina chitakamunhu munhu kana akafa chiuye uzodii kana munhu akafa munhu ngaazorore afa wetozonomusa vanhu atangire paday 3 pamwe paday 4 kaona chimwe chakaipa mabikira raisi chishovapa neni maraisi chovapa shuga chivarongedzere chivaremekeza hondo yanga vanzi baba vayochidza vanhu kuti October ndizvovaita kuti October kuti mumwe aitoapasisina dambudziko mwana ndasunungura izvezvi mushonga unoshandisa kugeza munhu wese mise mvura mugeze mushonga uka nevazukuru vaiti tikaroyi vaitinoapa futi hazvina basa pei manje tinobatisa sei vaiti hazvina kana basa izvo tasiya mwana wanzvadzi yangu achitoti hai ngatiendewo kwamukuenda nateta aiwa uyai naye nyaya tatopedza mushonga wadati munogeza imini mese muse mu20 liters wanditi mogeza na8 kwamai vari kumusha vakageza munotora munouisa kusvika 8 o'clock kuti unyorove mushonga anditi amusashandise sipo mogeza anditi mumira muri kubathroom mooma mozopfeka hembe dzenyu mumusarandara wogeza kuti dakare womira wooma wozopfeka chinyi hembe morara etogona kusoka munzvimbo 1 munesodira ugeza ungebata avasekuru vari kwavestiri kwedunochitora unotora satade dati mwepa makageza mushonga womuchandudza satade muchaya muchipupura pana nemuyari covered wese ngaageze nevashakunanga uroyo vacha ivo havanana problem unangu vari kuti vatira right because vari kuti bata challenge inenge chiri ndekuti kuona kwakasiyana maonero isusu tinotaura zvinhu zviri direct hatizopenda totoudza munhu kuti aiwa iwo apa una pawakakanganisa ndepapa iwewo hauna unoromba uchida asi kubatsirwa wapasi wapinda mudambudziko nedambudziko ranga riripo saka uye aitozviona chitokoroshi izvozvo uyaiwo ndezvirasiwa nemambache dzekandoi pawindo dzekandoenda chinotorwa odzedza kandivi saka naye chichamusunungura kumubvisa ngageze ini chisanjimamugeze ndichisanjizvipisa satade muchaona ndichaitika saka ino vandakasiya kumba kuti vachengetera unovachengeteraakageza dzerea makaenda kubotswana nechakupai mushonga zvekuti hamuzvione futi saka kuita nyaya iyo yekusaprogressa ndotova nemugodhi wemaini izvozvo nokuti pacovid paya mwana wangu amboya for 6 months hapana iyo nyaya yekuti zvinhu hazvi kumbofamba hapana ndakaita maloni mazhinji ekurana project iya hapana ndakaita loss yekuti hapana chakabuda iko zvino project yaito ndida more money and handina kwekutora mari because ndakaexosa kwese kwandokwanisa kukwereta mari muadvice leave haibude kamane kunde kutokoroshika sure se nokuda sei chidhoma iwaona chikwambo chidhoma zva16 zvikunana nemi muchizvibereka mimi musingazvioni muchinza mukaka uchikuda mukaka muchirira makarara so muchirariwa kuramba mukuita mimi unobuda mukaka masaba yakabuda mukaka ndinotobuda mukaka anotosimira kunge ndinotozvinzwa ine menbula ndowitness yangu naye menbula munataura kune mwana wanzvadzi yangu zvinokona zvichirana nemi zvichibereka muchirana nazvo unoto uchirana nemurume vakadzingwa semudei kubasa kwekudzimba semudei pandadzingwa basa zvimwe zvacho hatipasi titaure pamhepo zvinenge zvichiitika zvacho hazvikwanisi kuti titaure zvakanyanya zvinonyadzisa manyati masamanya mune vana mune chinji kuti tizvifumure bcause apa tiri kubuda pamhepo direct saka hatizogona kutaura zvidipi saka tonguta zvinongonzwisika zviri general kuti izvozvo saka imimi Saturday make sure uyai pano Saturday muchizopupura muchitaura kuti zvakamira zvakadai Saturday zvakare tine nyaya yevarume vari kuya bhazi ravakakwira vachida kuya kuno vakasvika vakaita accident munhu akamhanyisa zvidhoma zvake direct bata chiisa mukadhi bhazi akatoita accident zvabuda kumhanyisa zvidhoma chibata chiisa mutsanga kubara chiisa mukadhi box pedza vanhu shuwa sapa bendekita saka Saturday vanhu ngavatarisire vachiona
Saturday. I don't follow by YouTube is serious. Uya zvito mamezvichiya mheno ndangozonzwa nawana wacho. Vachitaura kuti bhazi rakauya naro kanonorova mombe. Zvitomeva zvatiza. Zvitomeva zvabuda mumwe zvatiza. Saka apa itochema kuti sekuti achikumbira moto imimi kuti pamwe ndenge yakayera. Ndikati ndichata plan. Saka nekuti Saturday uye muzozviona ani mumwe panapa. Ndichaona Saturday zvichaitika. Hear me. Yes. Ujungu waniri kurio. Uni mwana wa Kanengo. Anorapa shindi umari. Kanengo. Oyo rapa vana Kanengo arapa vana Kanengo arapa vana vanorwara nezvirwiri zvakasiyana siyana arapa vana yemi vararapa vose vanorwara nepfungwa vanorapa vose vanoda mbereko Kanengo vanoda mabasa Kanengo vandeswa nevana Kanengo vana vari kunzwa mutoriro vanozvipedza vandeswa nevarohi Kanengo vanobvisa zvikwambo zvezeka nanga kuna Kanengo oyo vanowanikwa muZimbabwe usazoti hauna kuzwa Kanengo rapa vana Kanengo rapa vana oyo muzimu ndiringe wakaunza nhume yako Kanengo muzimu ndiringe anochera chero midzi yaunoda muzimu ndiringe Kanengo anobata basa muzimu ndiringe Kanengo irapa vana Kanengo arapa vana dzimwe ningo dzinonetsa kupinda dzinopindwa naKanengo chete dzimwe ningo dzinonetsa kupinda dzinopindwa naKanengo chete imwe midzi inonetsa kuchera inoda Kanengo wemoretso